tiri pachirongwa home away from home zita ndonzi Sylvester tapfumana tiri pano pa Sly Media TV tiri kuno ku Bindura correctional services pa prison pana pa Bindura ndiri kutaura onani pana Edina Makwatsini anogara ku Centenary Edina ane makore mangane kuberekwa kusvika 25 years muna June chakakuunza muno muinya ye ndakarwa girlfriend murume wangu tine urombo munhu akanga ashatirwa kwa musikana zvakaita akandituka ndabva tangotadza kunzwisana ndakutanga kumurwisa abva anhonga ningirikini bhodhoro abva aritsemurira pasi bhodhoro rabva andicheka naro pagumbo ndopandakazotora bhodhoro rine nechisimba ndabva ndamucheka padama achibva akuvara abva akuvara kudaro abva inasaka nanomboenda uno iye ndakakasa rinoripota vaenda kuchipatara ndakatongwa nemedical ndakatongwa saka ndakapiwa 18 months pa 18 months ndabva ndabvisirwa koti ndakabvisirwa 4 kunongo ndabva ndabvisirwa 3 saka ndikupika gore ndikubuda May 16 May ndobva ndikubuda apa pamaimutuka apa makanga makatotarisana mamuvinga kumba kwake here makamwana kumba kwenyu ranga makamwana ane murume wenyu makasvika paari sei togara pamba pamwe chete imba yake katongofesana neimba yangu saka ini zvakaitika ndezvekuti ndakarara kudaro saka momzi yangu ndakandudza kuti murume wako ndamuna achibuda mumba memusikana uyu saka inini handambopopotedzana nemusikana ndakatanga kunetsana nemurume wangu ndanetsa nemurume wangu kudaro saka murume wangu ini ndakumudza kuti ina handichada chingogara nemusikana iyeye murume wangu aibva ati zvona hapana mumwe akudza kuti inini ndabuda mumba matrishi ndimomzi ndoataura saka rega ndishedze Trish uye ndimushedze kuti zvonini mari andakamupa anzi ndakamukecha ndakamupa mari isingakwane $1 saka musikana uye ndofunga akabva ashedzwa abva kutanga kunyadzisana vega pepa ndofunga musikana zvakamurwadza here kuti haunganinyadzise mukadzi wako aripo ndopakabvira daka ipapo svika tapopotedzana svika tazorovana ndo zvakaitika mauya munomu mazodzidza manje mapariro amakaita mhosva iye zvinezvi kuburikidza nerehab uye nemachaplain anenge achikudzidzisai kugarisana zvakanaka nevamwe mucommunity ndezvipi zvamadzidza ndadzidza zvakawanda mhosva iparwe uye nyange kakutadzira ingomusiya akadaro tongoitawo zvaukuitawo kana kutosuduruka paanenge achitanga munhu anenge achitanga kunetsana naye tosuduruka pazviri wotongotanga kutoita kuita zvitonani kana kuenda mbiri kuti uyo anotiza kana kuti anomhanya anoripota uchinge watadzirwa nekuti muno hamuna kumbonaka mujeri ngatiti mamunomu pane rimwe zvimwe zvamakadzidziswa here nanambuya nanasekuru munomu zvemubato wemaoko zvinoita kuti kana muchinge madzokera kunzoko zvamava musingagoni kuita maakwanisa kuzviita hapana chata titambodzidza isu dai kwakuri kuti muri kudzokera panze apo chinhu chamunoda kunoti munozviitirawo imimi kana kuti maite chii musati mauya muno ndaitengesa musika zvichinatsokuitirai taitengesa mavheji madomasi nemazepi makasiya vana here vakawanda zvakadi ndine 2 kunze vana vacho vari muno mukati muchechi ndakamusununguka musa 5 December makauya muno makatozvitakura ndakauya muno munhombe yangu ine 1 month ndabva ndazosunungukira muno kuhospital anonzi ane wamuinaye ari kunoku anonzi Kimberly saka izvino zvaane akura zvakadi apa ane 3 months ane 3 months kachori kacheche saka munozvinzwawo sei handi ndewechituwa handiti wekutanga makanatsokura wechingani wechitiri vechituwa mainatsorara nawo muchinatsovabata muchivawana mukana wekutamba nawo muchivabereka muchiita sei saka izvezvi munonzwa sei kana zvakadai tiri kunoko ndizvozvo anambuya anombomutorawo wese watirogara nawo panapa vanongofarirawo mwana saka handioni hangu problem kunyanyanya kuvana ayo handinyanye kuona problem kana kune isu wacho handioni kana kune problem panguva dzenyu dzekungotandarawo zvenyu muri muno munoita sei sevanhukadzi sevanhukadzi pari zvotongotimbirawo maruva iwaya ndingosakurawo pano payadhi togara hedu kana mapedza kutimbira maflowers moita sei tototanga kugezawo tatongotandara tiri mukati vanorukanawo free hand vanorukanawo magodi ndizvozvo ndozvatoswera tichiita pane vanokudzidzisai vari muno muprison kugarisana zvakanaka nevanhu mucommunity munoti kudii kwavari vanasekuru nanambuya aiwa vari right
right nekuti kutidzidzisa life yakanaka nekuti muno mujeri takada zvitaisa munafi ucha zvinhu zvinhu zvakangomira kunze kunyanya vana kuenda kuchikora vana mutariri saka mwana anongoda padhuze namai saka mhosva haiparwi saka murume wenyu anouya achikuona here kuno akapedzisira kuya November ndopa akapedzisira kuuya kwakabva kwazoya mama wangu musi wandakasununguka musi wa5 December mama wangu akapedzisira kuya 6 December ndopa akapedzisira kuya hama dzangu kuno kusvika nanhasi handina wana mbuta auya zondiona kunyanya hanzvadzi dzangu mama wangu akashaya saka ndogara naye wandoti mai ndimai nini baba wangu namama wangu akashaya saka ndoti vabereki vangu ndiwavo mainini wangu ningi namama wangu nahanzvadzi dzangu varipo hama ndinadzo dzakawanda asi hapana amboti auya zondiona kuno vantu zondiona ndana mupeya watakagarisana nawo anonditengera usipo anonditengera mapamba anonditengera mafuta ekuzora ndichibatsirikanawo naizvozvo kana kune mumwe akateerera pano paSly Media TV angade kubatsira pamwe nemapamba nehembe dzemwana kana kuti zvimwe ine handingazvizive semunhurume ndezvipi zvamunoda kubatsirwa nazvo pamwana chandoda kubatsirwa nacho ndoda sipo nehembe nemafuta ekuzora kanawo nemapamba aiwa tinotenda kuburikidza neofisi yerehab tichaita kuti tipuwe nhamba dzavo kuita kuti vanenge vachida kukubatsirai vanogona kuuya kuchizoya nehembe dzemwana kana vachinge variko kunzoko vari kukuonai pano paSly Media. Imi munongosara muchinamata kuti Mwari pamunamato wandanamata nezvikumbiro zvandakumbirawo ngazviite nokuti zvinonzi vanokumbira anopuwa anokukudza anozarurirwa ndiri mashoko amungada kungotaurira kune musikana wamakanetsana naye ndeyekuti kudi ndoti Mwari ndave naye nekuda kuti sekuru ndakasitarisa mhuri yangu izvo so wandingatoti anogara naye mumwe wacho semumwe wacho mudiki ane 3 years kuzoye mumwe wacho ane 9 years akukwanisa 10 years gore rinori saka ndoti Mwari ndave naye akandiitira utsinye kuvana vangu mushure menge iye ndiyanga anditadzira kudaro mushure mazvo ndisungisa saizvozvo ndikapika apa ndakutopika gore ndiri muno mujeri asi ndoti Mwari ndamukomborera iyo haana kusungwa nokuti handa akakukuvadzai haana kumbosungwa aiwa tinotenda nokuti tiwane mukana wekunge tichitaura nemi muno mubhindura prison tinotenda sekuru kana nemi maita basa